muma streets social media amuri kubvira amuri kubhebha kuita kubvira moto ivinika initatopererwa kana izvozvi pandakamira panapa pandakagara pana ndiri kutoshayiwa kutoti ndotanga sei nyaya yachona wazukuru. Aiwa ma-streets e-social media aiwa muri kupisa. Aiwa kana kune vanhu vanoda kungwarirwa ndofunga ndakambokuudzai vazukuru vanhu vanonzi ma-x mulife mako havasi right. Aiwa anonzi x wese ari dangerous muzukuru. Proof yachona ndinayo ndofunga ndogara ndichizvitaura kuti ngwarira ma-x yenyu ndogara ndichizvitaura wazukuru but amuteereri. Nhasi ndakuvigirai example right. Tell mzukuru kana kwasati subscribe to this channel, I kindly ask you mzukuru to please subscribe to this channel and this is the right channel to be. And also don't forget kuisa notification bell yako kuti whenever I upload a video you will be notified. Right in whatever zukuru and this would author zvakawanda ndoda kungokuratidzai nyaya dziri kuitika panapa. Ndofunga ndakambouya panapa nezuro ndikakuratidzai mashoko akataurwa naOlinda pamusoro pani pastana. Zvino stana azosvikawo paapindura watova moto chaiwo chaiwo. So stana mashoko apindura ndichakuisirai kuti azvitaurire ega because mamwe acho andiremera. So ndichakuisirai kavidhio kachona kastana achizvitaurira ega zvaanga achitaura. And Olinda ane mashoko ataura ndo andaisa panapa pasaidi apa. Mogona kuverengera futi mega kuinterpreta dzevanhu vanenge vachirwa vachinetsana vachikandirana mashoko vachiputitsirana mabhomba kunonetsa. So nhasi ndakuvigirai proof kuti kavidhio muchakaona mashoko aOlinda ndiwo awawo. Anditi so vazukuru handinoti munozvionawo sei imi chindudza kuti what do you think nenyaya yehondo iripo pakati paOlinda naStana Dziva. Anditi munoiona sei hondo iyi yema-x vanhu ava but vakuudzana zvakawanda vazukuru vari kuudzana zvinorema vanhu ava. So chiuya titaurira nei kuma-comments. Vazukuru kune imwe vidhio iri kuteera please ngationei vidhio iyoyo iri kurema futi. Nhasi hambinoti chichaitika ma-streets e-social media. Anditi so nauncle Saint ndichiti much love. Matambla achataura nezvako unovharirwa vanhu neBBL serious. Kana uri England haufanira kuvharirwa nezvinhu zvakapusa. Pamwe vari kuZimbabwe vasingazivi chichitika kuti vanhu vari kupiwa maloni ka ndo vanovhairirika. Waruna chidaiso uri muZimbabwe you are a hero. Uchimonya Jaguar unonga vatenga cash uri hero shamasi. Kuri vanhu vapuwa mabounce back loan woda kukuvhairirai nani natenga mota handi ndo vanhu vanobudisa mari dzisingabudise cash receipt yerenji. Isitobudisa cash receipt yemota dzedu dzema2 wides. Asi ndeyangu passport. Muzavharirwa zvinhu zvakapusa imi. Ndonzi vamwe vanoita nzi role model. Unoita role model munhu anorwara asanorara nevarume asingavaudze. Ndo marole model enyu. Ndazvishaya. Kana role model kana izvo zvamuda kukurudzira vanhu kuti vaite ka chinitaurirai. Hakuna zvinhu zvakadaro manje edinezvika yanga ichitotaura yayaka ndatopa position chayo kuti kana da mashoko for mashoko takushimataura tabva pepe zvainzi no Stana respect your ningirikini do not speak but hapasisina so now we shall speak we shall go toe to toe blow for blow kujenje mchako chaiko wakatengesa boots iwa usati wabhadhara mari iri kudiwa bhadhara zvikwereti aubhadhare tikatanga kutaura kuti vanhu vezvikwereti zvausina kubhadhara vanganika tizvipedze boots dzawakatora kujenjem dzawakatengerwa watanga kubhaisa vanhu uchiti boots dzakaita sei hauna kudzibhadhara bhadhara sha mari kutodiwa iyo mari iyo inotogara ichitotaurwa kunzi mari dzedu iri kudiwa bhadhara shamari usabhaisa vanhu uchitanga zvonzi hameno mazavakatira wakaita muupenyu hwangu shamari dzoka futi nemarisits ako now we want to start talking about it dzoka nemarisits ako vanhu vaone kuti waibhadhara chii ne kana waibhadhara nyengo kawakaiwana kasa uri kukomplain chii ne ndakagowa muofisi unoregister kana imwe marriage H5 unza ambuya makuita business here mukuita sei Stana mana zvapera zvazvo kuti hanzi Stana usataure chichi ndapa level roti ndaroda tundu wangu
chigrind changu chile chingomhanya zvacho pasaidi marekodzi tichita zvedu chinakirwa nawo ave kunakirwa nawo weziya. Ena munobvunza Cynthia kuti wabhadharwa here mari dzebhutsu mayuza aipostwa achinzi red bottoms chichichichi. Mubvunzei kuti ena wambhadhara Cynthia wambo here mari yake ngamupe kana achizvita mbinga. Bhadhara zvikwereti. Indine chikwereti chana handina chikwereti chandinacho mulife. Handina. Rimwe dola manatenga matambla atichataura nezvako novharirano neBBL serious. Kana uri England haufanira kuvharirwa nezvinhu zvakapusa. Pamwe ari kuZimbabwe vasingazivi chichiitika kuti vanhu vari kupiwa maloni ka ndo vanovharirika. Uri unochidai uri muZimbabwe you are a hero. Uchimonya Jaguar unonge wakatenga cash uri hero shamasi. Kana vanhu vapuwa mabounce back loan woda kuvhairirai nani natenga mota handi ndo vanhu vanobudisa mari dzisingabudise ka cash receipt yerenji. Isitobudisa cash receipt yemota dzedu dzema 2 wides. Asi ndeyangu passport. Muzavhairwa nezvinhu zvakapusa imi. Ndonzi vamwe vanoidanzi role model. Unoita role model munhu anorwara asanorara nevarume asingavaudze. Ndo marole model enyu. Ndazvishaya. Kana role model kana izvo zvamuda kukurudzira vanhu kuti vaite ka chinitaurirai. Hakuna zvinhu zvakadaro manje edinezvika yanga ichitotaura yayaka. Ndadopa position chayo kuti kana da mashoko for mashoko takushimataura tabva pepe zvainzi no Stana respect your ningirikini do not speak but hapasisina so now we shall speak we shall go toe to toe blow for blow kujenje mchako chaiko wakatengesa bhutsi usati wabhadhara mari iri kudiwa bhadhara zvikwereti aubhadhare tikatanga kutaura kuti vanhu vezvikwereti zvausina kubhadhara vanganika tizvipedze bhutsi dzawakatora kujenjemu dzawakatengerwa watanga kubhaisa vanhu uchiti bhutsi dzakaita sei hauna kudzibhadhara bhadhara sha mari kutodiwa mari iyo inotogara ichitotaurwa kunzi mari dzedu iri kudiwa bhadhara shamari usabhaisa vanhu uchitanga zvonzi hameno mazavakatira wakaita muupenyu hwangu shamari dzoka futi nemarisitsi ako now we want to start talking about it dzoka nemarisitsi ako vanhu vaona kuti waibhadhara chii ne kana waibhadhara nyengo wakaiwana kasa uri complain chii ne ndakagoma ofisi unoregister kana imwe marriage yechi5 unza amwe makuda business here mukuita sei